Hapana mvura yekusuka, rega ndinonochera mvura ndikudzoka. Mvura iri kurema iyi, asi haina kuzara, mwiri wangu kurwadza. Ngazaruka ndiwane mufaro, moyo wangu warwadza. Nhasi wanonoka kuuya, rega ndikusengere mvura. Ndasina mukamusoro nemudumbu muchirwadza. Waenda here kuchipatara? Hauna mimba here mudiwa? Ndinoenda mangwana mudiwa, asi pamuviri chete. Imba yakavaka mudiwa, ndotanga kugarapo mwedzi unouya. Asi mai vako havandidi, ndoita sekuti vabvume ndikurore. Vanoda ndiroro naJayden nokuti ane mari, asi handimudi. Vachaenda nani pambiri vachaita sei? Usanetseke, ndinewe mudiwa wako. Amai vachiona mudiwa, kumidza dzokera. Ndiri kuvaona, rega ndidzokere. Ndokuona mangwana mudiwa wako. Nhasi hamuna mai. Mandiona ndina Kelvin. Ndakuona na Kelvin iwe. Nei usinganditerera yandu. Amai Kelvin ndoda kurorwa naye. Ibva pano iwe haurorwi na Kelvin, hapana mari. Unomdii Kelvin rombe. Ucharorwa na Jayden, wakapusa zvekuti iwewe handina kukurera mahara kupiti mangwana Jayden ari kuuya kuzokuona ugadzirire. Handidi kunyadziswa muno mudunhure kwa Chief Moyo. Sara wauya, mukwasha wangu Jayden auya kuzoona vana sekuru panyaya dzeroora. Ndinokuda Sara, ndinoda kuti uite amai vevana vangu. Amai vako vanditendera kuti ndikurore, saka ndauya kuzobvunza zvese zviripo pamusoro pezvinodiwa kuti zvese zviende zvakanaka. Dzoka pano ndikudzidzise tsika nhasi, eri anokutambisira nguva ona. Ini ndine mari nemota. Sorry yenyamai naJayden, ini ndinoda Kelvin, uye ndiwandoda kurorwa naye. Ndane pamuviri pake, handina ine mari kana upfumi. Amai vangu vakafa ndiri mudiki, asi vakandidzidzisa zvakanaka. Iwe ndinokurova wanzwa, unoti amai vako vakakudzidzisa unhu, ini ndikukudzidzisei? Ega kundibata, hausi mwana wangu. My day, moyo ungarwadze ndinoziva, hazvineiva kutadzira, varegerere siya navo, vangakurove. Amai, mandirwadzisa, musare mugariki. Paunonyarara chinzwa, paunonyarara. Ndipe mutonga uyo uri kuda kuitei. Usadaro iwe ndiripo wani ndinokuda. Iwe mudiwa ndikurasi. Handeitonoona mai vako, ndoda kutaura nawo nenyaya yedu. Maria, uri kudei pano? Ndanga ndisingatarisiri kukuona pano panguva ino. Saka ndiwe Sara uri kudanana nemurume wangu. Murume wemunhu. Handei kumba tonopedzera ikoko. Izvi ndizvo zvauri kuita Kelvin. Pane anona zvese, harikone hanya newe. Uya mukadzi wangu, ndaona zvese zvaitika. Uya hande kumba. Hazvina mhosva Sara, ndokuda nepamuviri pako. Sara, ndaikuudza nezvenyaya yaKelvin, asi hauna kuda kuteerera. Ona zvino zvatika, wasiiwa nemimba uye hana kana chaunogona kuita nazvo. Ndafara kuti muroorane, muchafara muri pamwe chete. Zuva rega ndogaro funga mai vangu. Waita basa Sara, Jayden havana mukadzi akanaka. Sekuru, totenda nerudo rwenyu. Kuri Tonorea, amai vachakuchengeta mwanangu nasekuru Jay. Ndikakuona futi uri pedyo naKelvin, uchaona zvandichaita. Neiva kutadzira, varegerere siya navo. Vangakurove, vangakutuke, vangakuseke,
vanga kushainire ariko ane hanya newe pane anoona zvese. Mukadzi akanaka kudai sei achishungurudzika. Ini ndoita rasbi tora lollipop iri. Ndapara nhasi kuve tichichata, Sara ndinokuda. Mese mauya nhasi nokutendai. Saka kama vakunzi amai ane zvamachata kudai, ndinofara kuti tiri pamwe chete parwendo urwu, uye ndinoda kuti zuva redu rino riite rekunakidza uye rekufara nguva dzose. Ngatisiyanei nyaya yemuchato wangu kana tiri tese. Ngatingofara ichi. Handi wakaramba rudo rwangu, ini ndichingoda kufadza madzimai akaita sewe. Ndinoda kuti uzive kuti unokosha zvikuru kwandiri nguva dzose. Wakaramba hako kuroorwa naRasbi vane rudo rechikafu. Ndine rudo runotapira. Iwe Jayden unomuda here Sara? Ndiudze chokwadi. Ndinoda kuziva zviri pamwoyo pako. Handizivi ini. Umwe moyo unomuda, umwe moyo unoda iwewe. Handikurambidze kuda murume wako, bati pai akaita hako nharo asi Jayden haakudi. Handikurambidze kuda murume wako, bati izvozvo ndezvechokwadi kutaura. Hapana zvandingaite, handina kukuyenda ndepamuviri, saka Jayden akandida nemimba yangu, ndidzidzisewo. Mai, torai mari iyi. Munotsvaga munhu anobvisa mwana. Handichengetedzi mwana asiri. Muti uyu unomubikira. Zvauri kuda zvinobva zvaita. Ndanzwisisa. Ndichaita sezvamataura kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Sara, ukadya chikafu ichi, vangu naJayden zvaita. Mari haisisiri yenhamo. Sara mwana wangu, ndakubikira chikafu ichi. Idya chichiri kupisa. Ndakuda kuti udye zvakanaka nhasi. Maita basa mai, regai ndigare pasi ndidye chiri kupisa. Ndakutenda chikuru nekubika chikafu chinonhuhwirira ichi. Chikafu chabikwa namama chikunaka kwazvo. Regai ndidye chiri kupisa. Mudumbu. Sara, ndauya, ndiri pano mudiwa wangu. Ko, waitwa sei? Ndiudze kuti chii chiri kunetsa kuitira kuti ndikwanise kukubatsira nekukurumidza. Tora mari ichera. Ndatenda mwana wangu. Basa rawaita iwombesa. Wagona chera. Uchaona zvandichakuitira. Chirega kundibata. Vanhu vanotiona vakatanga kutaurisa. Zvinhu zvinogona kupedzisira zvaita nyaya dzisingadiwi. Saka zviri nani kuti tisiye kuitirana zvakadai pasi. Siyana nemunhu wangu iwe Dread. Ukwendemi vanhu muchataura kuti Sara mamuita sei? Handisi kubva pano ndisina kunzwa chokwadi chose. Tauraiko zvino? Hapana anobuda munhu asina kutaura zvese zvamakaita kwaari. Iwe Jayden, ndiwe une mhosva yese. Wakamuita Sara iwewe. Zvese izvi zvinongoreva kuti ndiwe wakakonzera matambudziko aya ose. Iwe Kelvin unotaura zvausingazivi. Sara mukadzi wangu ndingamuitei? Jayden, ndiwe une mhosva iwe. Ndasvika pamba Sara ari pasi. Iwe namai vake makamutarisa. Handikwanisi kurega zvinhu zvichangodaro kuti taura kwawaswera iwe Rasbi. Ndiwe kudanana nemukadzi wemunhu iwewe. Taura zvaunoziva. Nekuti handisi kuzomira pano ndichiteerera nhema dzako dzese saka iwe Rasbi uri kudanana naSara nai. Munhu akasenga mwana wangu. Ndinoda kuziva kuti pfungwa idzi wakadziwana kupi nekuti handifari neunhu hwauri kuratidza nhasi. Sorry mwana wangu waita seiko, asi mimba kungobva shuwa. Handiti tichazozvibvunzawo kuna chiremba kuti zvafamba sei. Iwe Jayden ukufarisa handina. Kana vakaona kuti pane zvamaita Sara, iwe nahambuya wako, zvauri kudanana nawo mopinda mujeri. Amai mukudei pano, mavinge ikona amai. Nai mwanangu ndauya kakuzokuona. Chii chiri kukunetsa mumwoyo? Amai ndoziva zvamakaita, nei makadaro amai? Saka uri kuti ndiri muroyi here iwe ndiwe wakaita chifambi wega? Unofunga kuti ndinogona kuita zvinhu zvakadaro mumwoyo mangu? Handisi kuziva kuti wazvifunga sei izvozvo zvinhu zvinorwadza. Sakuru bvisei muroyi uyu. Dokta, ndati uyai nekukasika mubvise muroyi yakunitambudza. Tanzwa naloya wangu, muri kutisungira zvatisingazivi. Zvinhu izvi hazvina kururama, uye hatizivi zvamuri kutipomera izvi. Muchazviona. Justice for Sarah! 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 Justice for Sara Sarah! mwana wangu, sori yako. Ndakapindwa nerudo rwemari. Ndiregererewo. Handichazviiti futi. Mwari ndiregererewo, ndakatadza baba. Ndapota ndiregerere. Jayden, kaiwe Jayden. Wakandinyengera kuti tidanane. Mwari ave newe Jayden. Zvinhu zvose zvaitika ndezvenyama. Iwe Magogo, uya ugare pasi uri kuita noise. Gara pasi hapo. Kambuya yakandipinza ma1 kukapa basa diki kutadza kuita. Zvino ndabva mujeri.
Raspi, wauya zondiona. Wakaita basa kuuya nenguva kuzonditora. Ndokutenda zvikuru nekundishanyira pano nhasi. Alright mudiwa, ndafara kuti warapiwa. Handina dambudziko, nhasi tava kuenda kumba. Saka gadzirira zvinhu zvako zvose zvakanaka kuti tibve muno. Iwe Kelvin, ukudei muno? Buda muno, zvakakwana zvaukandiita iwe na mai vako. Buda muno, matoda kukuona. Sorry yako Sera. Ndakakutadzira nezvese zvandakaita. Mukadzi uya akaenda. Manje ndinoda kuva expose kuti ndiwo vakauraya mai vaSara vachida munda. Handisi kuzonyarara zvachose kusvika chokwadi chabuda pachena. Nekuti izvako Miri wangu usati wapora ndikurwadziwa. Zvikundiremera chaizvo nhasi, handizivi ndikakwanisa kupedza basa. Mira ipapo iwe. Hauna kwauri kuenda. Mira. Ndiwe Sara nai. Wakasungisa bosi wedu iwe. Unoti wakangwara. Asi isu tinogona kuwana zviri nyore. Tinoda kuti uende kumapurisa unokumbira kuti Jayden abude mujeri. Ukasadaro sisi wako hauzowaoni. Saka ita zvinodiwa nekukurumidza kuti dambudziko iri risafuri. Ndokumbira musiye sisi vangu. Ndinobvuma kubudisa Jayden. Sabate sisi vangu. Kana ukaenda kunobudisa Jayden hatinei newe isu. Asi ukarega, nyaya yacho inoipa. Zvakawanda zvinogona kuitika kana usina kuteerera zvatataura nhasi. Saka funga nezvazvo. Ndokumbira musiye sisi vangu. Ndakuenda izvozvo kumapurisa. Tava kuenda. Uneshuwa here kuti wanzwa Sara achiridza Mary? Nekuti tinofanira kuziva pekutangira panyaya iyi. Hongu ndanzwa Sara achichema. Ndikauya ndikamutarisa ndikamushaya. Ndobva ndauya kwauri. Manje totangira pai kuti timuwane. Ike zvino hatingeendi kumapurisa hazvishandi. Hapana umwe akonzeresa ndiJayden chete. Saka tofanira kungwara. Tiri panhamo huru kana tikasatora matanho akakodzera panguva ino. Asi ngatitangei nekumapurisa nokuti hatizivi pekutangira. Handibvumirani nazvo zvachose, asi ndinoona kuti ndiyo nzira. Redo Sarah, ndauya sokumbira kusunungurwa kumurume wangu. I want to drop these charges against him. I believe we can work this together at home. Sara, maziso ako akaita semunhu ari kuchema. Asi pane ari kukuvhundutsira here? Taura tinzwe Sara. Pane anokutyisidzira here? Kwete, hapana kundivhundutsira. Ndikuda kuti abude nokuti ndomuda. Handisanyongorora nyaya iyi. Ndikudaidza saJane Eliza vataure newe Sara. Ndinoda kuti unzwe zvose zvinodiwa kuti tikwanise kupedzisa ongororo iyi zvanaka. Maita basa officer, ndichaenda ndigwarana muchandipi. Ndatenda zvikuru nekubatsirwa kwandaita nhasi. Ndichatevera yose mirayiro yamandipi. Sara, uri pano. Tange tichikutsvaga. Sara, chii chaitika? Kelvin, wandiwana. Ndanga ndichitya zvikuru ndiri ndekwa. Waita basa ukandiwana. Ndichitya zvikuru. Sara, ndakuuyako. Munozviti akangwara. Kelvin naRaspi gadzirirai. Tinonzi King Jane. Ndiri kuchipatara right now. Hapana Trace. Makaita basa rakanaka. Haafi akaziva kuti ndini. Ndiri kuzopedza basa iri zvakanaka. Mwana wangu Rui, iye ega kani. Unouya rindiko kubva kuAmerica mwanangu. One amai vako. I hope Sarah na mama vari right. Nyangwe Sarah asiri wemudumbu ramama ndinomuda. I hope akuchengeta amai. Sarah sisi wangu ende wakura. Urise yako. Sorry kuuya ndisina kutaura ndaita surprise. Zvangu zvakawanda zvokutaurirana nhasi. Handiti ava ndi baba munini wako anonzi John ndiye mudiwa wangu. Ndiri kufara kuti munozozivana nhasi nekuti mose muri vanhu vandikoshera mupenyu. Ko amai varipi? Amai vakambofamba. Ngatipindei mumba. Vana baba munini muri sei? Maiti handibudi mujeri handiti. Manje chimoto chatanga. Ndakadzoka nemasimba matswa uye zvinhu zvatanga kufamba nemazvo sata. Iwe Jayden, unofunga kuti tinokutya here? Iwe unoziva here kuti uri kutaura nani? Kana kuti uri kungotaura nekuti unoda kunzwa inzwi rako chete pamberi pedu tose? Dai usina kuvhundutsira Sara unotwaibuda here mujeri. Usafarisa iwe. Dai usina kuvhundutsira Sara unotwaibuda. Unonyepa iwe Sara. Wakasungisa mai vangu une shuwa iwe. Handizive kuti ne uchida kundiitira zvinhu zvinorwadza kudai. Asi chokwadi chichabuda chete. Taura kuti jere rina mai vangu nderipi. Taura izvezvi ndiendeko. Amai vari kumatoro prison. Havabudi. Please Sarah, drop charges. Ndimai vako wava. Nyangwe vakakukanganisira sei. Please just consider that this is your mother. No Ruth, handidropi macharges. Amai vakakwata mwana wangu. Handibvumi izvozvo. Ende anotora mai venyu. Asi handivakanganwiri. Vakaita zvakawandisa kubva ndiri mudiki. Asi ndivaregerera. Handina time nemimi ndakuenda asi muchaona kuti ane mari ndiye mukuru. Handina time nemimi ndakuenda asi muchaona kuti ane mari ndiye mukuru. Vana vangu mauya. Maita basa kundibudisa mujere, maita basa. Ndinokutendai zvikuru. Benches. Hongu amai ndauya kuzokutorai. Sarah, uya,
shuwa mwana wandakarera kundipumha muroi, shuwa kundisungisa ini. Amaiwe adzoka pamba pangu, waiti wakangwara kundisungisa, ndichaona kuti uchapabuda sei. Mwana wangu auya. Andinei kuti mauya zvamakaita munozvisiva, uye hausi mai vangu iwe. Regai ndikuudzei kuti hapana zvichachinja pakati pedu. Imi mese musanditsamwisa. Mukadzi wangu Sara varipi? Mamuisepi? Iwe Ru ukutarisei? I really need to know where she is. Mese tererai, hapana anodzinga Sera pamba pababa vake anogara pano. Handidi zvokunetsana nemi. Maiguru, ende makanaka. Dai ndakakuonai ndisati ndaona sisi wenyu. Naita basa bamnini. Kondorambidzwa iri kuita vakadzi vaviri. Maiguru. Mukiiteko bamnini. Zviriko here izvozvo. Kelvin naRasB vanoti vakangwana. Regai ndivagadzirire saizi yavo. Vanhu ava havazivi kuti ndiri ani. Asi ndichavaratidza kuti ndine vakomana pindai. Handei titange basa. Iwe James waita makalls ese here? Hongu, ndatopedza makalls ese boss. Tiri ready kutanga basa redu parizvo. Hapana chombozivisa. Ndinoda kuti muende kuvillage munouya nemukadzi wangu. Ino haisi imba kana mukadzi wangu asipo. Mazvisa here? Ndinoda kuti muende zvino, musanonoke. Mazvinzwa here zvandataura? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Sara, uri wangu iwe, siyana nemabora ngoma ese awo. Ini ndine mari neupfumi, ndini wako. Dzokera yenyu handisikuenda nemi anyway. Udzai boss wenyu kuti hapana kwandiri kuwe. Please understand that my decision is final and I'm not going anywhere today. Mupei phone nditaure naye. Hello. Sara mudiwa, uya kuno. Pane zvanoda kuudza pamusoro pamai vako. Unofanira kuziva zvakaitika kuna amai vako. Uye nemunda wamai vako wakaiswa muzitarani. Unofanira kuuya pano toona kuti nyaya inogadziriswa sei nekukurumidzwa nekuti zvinhu zviri kuda kunetsa. Iwe Jaden, nyaya yemunda amai vangu wakaiziva sei? Ende chii chauri kuda in return? Ndoda kuti ndiudze chokwadi chese. I promise hapana zvandinokuita, ndinoda kungokubetsera chete. Hapana chimwe chandinoda kubva kwauri. Kana ndikauya ikoko handisi kugara. Unondipa information ndobva ndadzoka kuno. Alright Jaden, rega ndiuye ikoko titaure nyaya yacho. See you soon, bye. Sara, wakapusa zvekuti ukauya kuno hauchadzokeri. Unoziva kuti ndakakuudza kare kuti usazombofa wakaka. Handei, makamirirei handei. Tiri kunonoka. Fambai handei. Saka wati tikasvika kusiti tonogara kwasekuru wako tichiri investigate kuti Jaden anogara pane uye kuti Sara ari right. Ongo ndizvo zvandafunga kuti zvingava zvakanaka. Asi Jaden aenderera this time. Hatifaniri kumusiya achidaro Sara nokuti ane mari. Ndiri kubvumirana newe. Tinofanira kutsvaka nzira yekugadzirisa nyaya iyi nekukasira asati aita chimwe chinhu. Iwe RasB, Sara unomuda here? Ini ndichiri kumuda asi ava mukadzi wemunhu. Ndatomboedza kukanganwa nezvazvo shamwari. Asi moyo unongoramba uchimuda kunyange ndichiziva kuti hazviiti. Sara, wauya amai vemba. Welcome mudiwa. Ende imba ino yakanaka zvekuti mudiwa wangu. Ndonatsokuifarira, yakanatsodheka. Pano chete. Ngatipindei tione tava mukati kuti Sara aripo here uye kana ari right. Hongu, handei tione, ndinofunga kuti anogona kunge ari mukati munhu. Sara, uripo pano, uri right here. Akuita sei Jaden? Ko mukudei pano? Ndiri pamba pangu muda kuendepi neni? Munoziva here ndakarorwa? Ndiri mukadzi wemunhu, handisida kuva zvamukutaura. Saka ibvai pano handidi unetsana nemi nemurume wangu tiri kufara. Chendai. After zvese zvakaita Jaden kwauri, uri kumurwira Sara, une shuwa here? Iwe Jaden, uya pano. Ukarega tiri kunoripoti kuG50, uya titaure man to man. Iwe unoziva kuti hapana zvinobuda nenzira iyoyo kana usina kuteerera zvandataura izvozvo. Saka munoti dai ndisingadi kukuonai pano ndaudza bodyguard dzangu kuti akusiye muchipinda here. Ndakuonai Karen pakamera muchipinda. Ndazvizwa kuti muchatevera Sera nokuti munomuda. Saka tese sezvo tichida Sera, let us help her panyaya ndamudanira imba amai vake. Pindai mumba titaure. Maita basa nekubvuma kupinda mumba. Saka ngatitaurei nyaya imba yamai Sara panguva ino yakanaka. Sezvo tese tiripo kuti titsanangure. Ende dhorobha rakubvuma. Kubva wanaka kudai. Ndiwe Sara chaiye wandakada kubva pekutanga. Chindipawo kisi ako. Hapana anotiona, tingori vaviri chete pano. Saka usazvidya moyo nezva. Kelvin, kwana wanzwa. Mumba maJaden munomu akakubata zviperi mushi. Iwe unozada banada unzwa nyaya dzakadai. Sara, wakaita basa wakasiya message yekuti titevere. Iwe Jaden uri kumutrust here panyaya iyi? Handisi kumutrust. Asi regai tione kuti achasvika kupi. Makaita basa makauya nenyaya iyi. Ndipo panopinda Pastor G pano. Ndova nemadetails ekuti akatengeserwa imba ndiani. Ndaimbopinda chechino. Saka ndinoziva zvinhu zvakataita basa RasB naKelvin kubvuma kundibetsera. Ndinotenda zvekuti. Rugare ngaruve nemi vana vaMwari. Nhasi zuva rasarudzwa naBaba kuti timurumbidze. Tese ngatiuchirei maoko. Titatanga. Pane vanhu vandiri kuda kugamuchira nhasi vari pakati pedu. Pakati pevanhu ava pane munhu asiri mwenzi kwatiri.
Mukoma Jaden na Sister Sarah simukai tese ndichiuchira maoko. Tinofara kuva nemi mumba muno nhasi, saka ngatiteererei shoko. Nhasi tiri kuverenga magwaro edu kuna Genesis kwakatangira nyaya yese, uye ndinoda kuti tese titarise shoko. Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Iyi nyaya huru kwazvo paBhaibheri. Haleluya. Mavambo akakosha. Muupenyu hapana chinotanga chisina mavambo, hapana chinopera chisina mavambo. Saka be careful pane zvese zvaunotanga, nokuti uri kugadzira magumo ako. Mwari ngaatidetsere chechi. Hallelujah. Mese simukai titende Jehovah. Rarakashanda reketiara nalitikaira rokututulirana kusiyanda. This message of hope resonates deeply within our spirits. Agona Jaden kuroora Sara, uye ndinofara, asi ndinonamata kuti udzoke ushandire Mwari zvekare. Mwari vanokuda. Thank you, Pastor. Pano nawo ndasara nerugare. Handei tonotarisa mombe nekumunda vanangu. Hongu amai, ngatiendei. Handei zvino kuti tione kuti tiri zvai. Amai, honai gore rino ende makarima. Tiri kufara zvekuti amai, muchakowa zvekuti. Zvechokwadi munda unowatipa gore rakawanda, gore rino tiri kufara. Ko mombe hadzi dzese dzava nevana. Inga zvinofadza izvi. Muri kubudirira amai. Zvakadaro mwanangu. Ndinotenda zvikuru nemashoko aya. Ini handina kuba munda nemba ini. Mwana wemurume wangu ndiye aida kundiuraya. Ndikabvuma kutorera Sara imba nemunda. Ndinotaura kana muchida handei kumwana wemurume wangu munotaura naye nokuti makawanda. Sara wacho ngaauye newo. Alright amai, chiregai kuchema. Handei tione kune mwana wenyu yei. Ndinofunga kuti tichawana rubatsiro kana tikakurumidza kuenda kunomuona. Mwanangu ndokumbirawo kuti titaure. Kana zvichiita samaita ndakumbira. Ndinoda kuti tinzwisisane pane zvese zviri kuitika kumba kuno. Kuitira mese ibvai pano muri kundidisturb basa rangu. Asi muri kushaya mabasa here ndikupei. Ibvai pano. Handidi kuona munhu ari pedyo neni. Endai munotsvaka zvokuita kaita kumba kwenyu. Iwe, usada unyepera kungwara wanzwa. Wanyepera kuirana nesu uchiziva kuti wakatora mumba yamai vangu. Now watch the beginning of Light Against Darkness on our new episodes of Sarai Mugarike, a journey that explores the true depth of faith and hope. Mwana ibve kuseri kwangu. Handei kumvura, amai vauda kubika. Wakanaka mudiwa. Dzatova 2 years gaidzi tiri pamwe chete mudiwa wangu. Handei kani, tononoka udzoka. Takunzwa nzara chiko nhasi, asi makuseni tadya chimunyu. Pamwe mava narasbi mukati umo. Ko nhai Sara, Kelvin wakatozomukanganwa handi. Zvabva kupi izvozvo? Sorry. Ndakada iwewe unozvati ndakachinja usataura futi nyaya iyoyo. Right mudiwa, ndakanganisa. Ndinokumbira ruregerero nekuda kwezvose zvakaitika, hatizotauri zve. Dare riri kuvhunza nhasi ndokuitireiko? Ndanzwa kushushikana mwana mako. Ndokuitireiko nhasi muzukuru? Ndinoda kuti Sara arambane naRasbi adzokere kuchifambi pambi zvekare. Ndagamuchira vedare, maita vegugwa, vagari vepasi pemvura ndatenda. Sara naRasbi mukangodya chikafu ichi murambani. Iwe Sara dzokera kuita pfambi. Ndakakubikira dhoro kare. Wakatora imba yaamai vako, uyezve waroorwa. Unoda kubudirira kudarika mwana wangu Rui. Asi ndinokutaurira kuti iwe unonyepa. Uchapabva pano uchisiya imba yamai vako iwewe. Baba vako ndakavapfudza, ini handinzwi. Bvunza mai vako vandakarera murume. Paraka chikafu chauya mudiwa. Regai tidye izvozvi. Kelvin, handichadi Rasbi. Mwoyo wangu waida iwe kubva kare. Asi wakaroorwa. Uye naRasbi takuwirirana zvikuru mazuva ano. Saka hazvikoneki. Jaden, tichaenda rini kuvillage tunoona Sara naRasbi. Ndarota hope dzakashata. Tinoenda mangwana mudiwa. Kubva tiroorane zvese zvaunorota zvinoitika. Upenyu hwedu uchange uri hwechimiro chakanaka. Baba kumusoro kudenga, chengetedzai Sara kwaari kwese naRasbi. Paradzai vavengi vavo vashaye rukare. Nezvati wakaipa haana simba pamba yawo. Ndimi makavaisa pamwe chete. Saka wakaipa haana simba nezita rake. Asi chichikuitika waenda kungoda Kelvin all of a sudden singachadi Rasbi. Something is not right. It makes no sense how my feelings just change like that. Pane hope dzandiri kurota Sara ane fesi yemurume akashata. Pese pandinomuka handichamudi. Chii chandiri kusangana nacho ichi? Zvinhu zviri kundinetsa mungwa.